Eh, muri sei boys dzangu? Ndataka right. Abo zvekuti. Zvamira sei? Ah, good good. Chii chikunetsa? Ah, chikunetsa. Chombo charo chakapfekwa chacho. Eh, mutupo. Chakapfekwa chacho. Eh, eh, eh. Mutupo. Lebe yako. Smart unotangira kutsoka. Unotangira kutsoka. Eh? Inonzi Blacks. Ndati inonzi chii iyo? Inonzi Blacks unonda manyiko rimba. Bambo. Mutupo mutupo rudziko iyo. Ingofugura, fugura. Fugura. All right. Asanikika. Ndati fugura. Chete tione. Inonzi type yebhutsu yako inonzi chii? Yadida inonzi But do you know kuti yo aiwa ndati inonzi chii? Yadida here inonzi chii? unoruzive here rwakakwana rwekuti munhu wacho ari kupa mari achikupreza anenge asina kukwanawo Unoti nekuti why we should not sing as one song. Ha, even even talk about it. What I Ndati saying what? iwewe unomboziva here kuti iwewe the moment yaunoshora ZANU PF government Yakashorwa negovernment yeZANU. You are dead lost. Kuti you what? Kuti what? Saka mukadzi wamai, mukadzi wemukoma wako ndiani? Mukadzi wemukoma wako. Eh. Ndiamaiguru. Ndiamaiguru andi. Eh. Saka unofanira kuziva kuti pano panyika kana uchitongotongwa enda kuna Peter Moyo MP weMDC woenda futi usakanganwe, handidi munhu anokanganwa anokoshiwa, woenda futi kuna uyu kansera wenyu Taurai baba. anondiuraya nekuita dehydration, Right. omutaurira kuti that's not Handichambotaura ega. Ataura nyaya yake ari kutaura. Iwe chitaura yako. Zvangu zvandiri kutaura ineka. Ndokuti ZANU PF ka imhandu kwandiri inini. Handiti? Ndiri kutaura zvandiri kutaura. ZANU PF imhandu kwandiri. Uchasvika rinhiko uchingoti Kana uri mhata. ZANU imhandu. Chaiyo chaiyo kwete kwete kumbotamba imhandu. Uchingoti mhandu mhandu. ZANU PF imhandu. Mhandu yani. Mutaura nyaya dzenyu, musataure zvekuti anzi zvepolitics zvamukutaura. Taurai nyaya dzenyu. Ndotaura. Mhata kwako. Kwambe yako. Achada kutaura Eh? Mhata kwako. Kwambe yako. Imbwa yemunhu. Aiwa, isasina zvehondo panapa. Achatotaura naye imbwa yemunhu iyeye. You are surviving. Dzoka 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 dzoka. Handidi. Cha inogara pacheya utaure. Handidi. Iwe. Ndikuna kuteerera your song, boys. Stupid. Wakutoenda Ataure naye. pakazonchiona ukonzeresa futi munhu achada. Ah, unoziva chii? Gara pasi kuda. Handidi. Handitodi. Handidi kutaura naye. Akuenda Aiwa, achataura, gara seyo soda kutaura naye. Handidi. Iseni ivhu kwandiri. Ivhu. Yes. Devil. Bana. Lucifer. Ndokubhutira wawa. Ndautenga futi wawa. Makangadzano ndogona kuita nyowani. Chimbogarai pasi titaure, tibatisane, tabatisana, tabatisana. Ee, ndabvuma kuti mata wangu amani afi iwewe unomboziva here kuti 99.9 vanhu vakaenda kuUK abroad? Inini I've got an access to go there. Una access iwewe? Ukuenda kuBorrowdale kwacho kwarutaura kwacho. Ndati abroad, iwe wakuti Borrowdale. Afuteke mata mwanzo. Uri munhu kwekwekwe. Kuda kunzwa bamuriwo ke. Because you are still suffering. I'm suffering. Mari unayo, but you cannot spend it properly. Oh. Ndati ndakubvunza mubvunzo ungori simple. Ah, you can't Usina ever. usina ndeo, ndakubvunza mubvunzo uri simple. Une here hama yako yakaenda kumini, yobva yadzoka, yobva yati toda kuvhura factory kana kambani? I've got. Tell me who. I've got them. I want to know those people. I don't even tell you. But I've got them. You don't have them. That I've got them. Cheunacho ingori verbal. Kumhata kwako. Cheunacho verbal. Saka iwe uda kutuka munhu just because unenge wakundwa mapoints? Ani? Iwe. Mapenzi nani? Ari kukubvunza, usumupindura, ubva. Imbwa yemunhu uyu. Uya uchengetwa naamai. Kuye uchengetwa nani? Nababa. Iwe uchengetwa nani? Haana kana chanoita paupenyu hwake. Uchengetwa nani iwo? Teke. Iwe uchengetwa nani? Vanhu vacho vanokusendera mari yacho kubva ku whatever whatever. Ndeyako here mari inosendwa yacho? Ndeyako? You are misusing it. Ndezvako. Uri mhata pana. Yeah, fine. Uri mhata. But I'm still a Zimbabwean. Apa apa uri kubva unoti amai, amai, ubikirwa sadza naamai. Sadza. Yemunhu. Iwe, do you know kuti Saka handikutaura newe mwana. Mavictors vanhu vakaenda kuabroad vakawana koti asylum seeker, asylum seeker. Asylum seeker ndiani? Bullshit to me. Penga mbana iwe. Inini nachengetwa namai, zvaunoitwa kedi. Iwo. Nachengetwa namaini, ndochengeta ndega mupana. Ukangodonha netumavheji twako isi. Ndachengetwa namai, zvaunoitwa. Nachengetwa namai, ndochengetwa namai iwewe, nachengetwa namai. Ndochengetwa. Uri imbwa yemunhu. Ndimbwa yemunhu? Unachengetwa namai. Mandi kutaura. Kuteke. Oh, Imbwa yemunhu iwe. Wati chii? Uri imbwa. Ndirimbwa? Ye. Aya. Ndokumamisa pana. Zvazvekuputitsana futi. Ndokumamisa pana, ndokumamisa pana, ndokumamisa. Kuda kumamisa, da kumamisa ye, matadza kuwirirana koma makagara zvakanaka. Usinganzwisisi. Uri kudyiwa nemashoko napakaso pedzerana naye, nekuti zvekurovana zvokuda kutaura. Seiko usinganzwisisi? O, mabhanduru ako aya, mabhanduru. Aiwa, don't ever, Morgan Tsvangirai died. Ndokumamisa, ndokumamisa iwe. Aiwa, sha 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 sha, security. Security. Gara pasa. Gara pasi. Dyiwa nemashoko. Gara pasa. Ndakutaura, ndakutaura. Ndokurova. Ah. Hey, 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 im, im. Chiko chiko. Kuda sasa. Unonzorera mbana, mbana, unonzorera wewe. Bata mabvunzo ako. Kweye uda murere chiyo. Unonzorera. Iwe urere munhu. Gara pasa apa. Gara pasi. Unonzorera wewe. Gara pasi. Aiwa. Ndokumamisa. Ndati yo, tell me, nyazonditaurira, nyazonditaura, ndaunza zvakakwana kuti wewe, of course. Ndati ndokurova ini. Aiwa, iwe uda kurere munhu. Aiwa kani, chiko. Violence. Kuda, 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 kuda. Gara pasi. Gara pasa. Sadaro. Chigara pasa. Ya, hapasina zvekurovana. Inoda kubvunza masimple questions. Avo atinowatezeka because we are Africans. Unomboziva chii? Uta kuvaviwa ka. Eh? Arikuda kuvaviwa, ada munhu. Ada munhu, ada munhu. Ada musoro wemunhu. Unomboziva chii? Iwewe. Eh, Ah, iyo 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 chiko. Kuda, kuda. Nei. Kuda, kuda. Ah, ngatichisiyane rafu. Handi, ah, nga- Aiwa ngaachibva panapa. chibva panapa. Wakubva panapa manje. Last chance, wakubva panapa. Ndinobvunza. Iwewe, I like your style yekuti zvakamira sei munyika. But do you know iwewe sequence yeZimbabwe? Unoiziva? Sequence yeZimbabwe. Iwe. Shit. Aiwa. Aiwa ngatichisiyana nazvo apa. Amai, ngaitsvai, ngaitsvai. Ai unozopedzisira uri wablow wakatanga kubuda ropa. Eh? Eh? Chikuda kuvaviwa, ora. Unozopedzisira wapuwa chibhakera. Eh, hazvipere mushe. Zvinopera mushe. Aiwa hatida kuti munhu tida kuti murwe. Munofanira kugara. We don't have to fight. Eh, saka ona ka munhu zvaari kuita ka. Ari kuya mudhuze. Ane hasha dzakawandisa. Ah, besides that. Iwe nyaya yada kurerwa ndeiwe. Ini ndiri kungomutaurirawo zvinhu zviri Oko, oko. Iyo, iyo. Ah. Aiwa, bo, ah, bo, ah, mabo. Aiwa, mabo, ah, because hey, zvinhu zvacho soka. Iyo hasha dzako ndedzei iwewe kudai? Hasha dzako ndedzei? Aiwa. aiwa. Ai, akuita sei? Aiwa, mabo. Taura nditaure, taura nditaure. Ini ndakatobhara fo. Ane mari webaba ndiani? Hauna mari. Aiwa kana. Manje apa manje wakuzotsvaga mamunga manje. Eh, Security. Ah. Iyo, chii kona ichi? Eh, toziya, toziya. Ndozokunizoupasi saka Unondonza pasi iwe. Aiwa, uri Goliath iri. Ah. Amani, amani chiko. Iyo, wakademeti. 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 Mashizha twakuhongerera mumayadhi mevanhu. Ah, che, iyo che unobika mafecha ako. Eh, chenda unobika. Eh, bo azvinzwa, azvinzwa. Iwewe, iwewe usanijeri. I'm strong with my ZANU-PF. Yeah, it's okay.